Nhasi tabuda muno muguta reHarare. Takafamba kilomita dzakawanda takananga kwaMutoko, kumakomoyo kunorira mapeni. Wakazwa Mutoko akuti peni, haringe riri peni zveshuwa. Vamwe vanoti makudo, handitika. Pane chiitiko chakaitika kunoku chinosiririsa, chinorwadza, chinokatyamadza, handitika. Mugodhi umu muna vanhu vanoita zvekucherawo goridhe. Unokozwa kuti mararamiro edu isu akasiyana. Mumwe ndidhokota, mumwe ndinesi, mumwe ndikapenda. Ndozvinoita upenyu. Tese hatingaperi kuita madhokota, handitika, kana kuita magweja. So panapa tauya kuti tinatsonzwa kuti chii chakanyanya kuitika kuti vanhu vazosvike pakufa. Vamwe vanhu varasikirwe nevakadzi vavo, varasikirwe nevakoma vavo kana kuti vanhin'ina vavo. So panapa ndine watingati one of the victims anogona kutipa iye primary evidence watakagara naye panapa. Wada kuti atese atisanangurire. Mukoma munonzi ani? Inini ndinoitwa Shoni. Ndiri kutenda mukoma Chibanda mauyo patichanyira kuno tichikutsanangurire zvakaitika kuno kumakara. Right. Mukoma Shoni, kutaura kuno kwatiri kuita kuno muri kuda paTV. Nyika yese iri kukuonai. Wese munhu ane access yekuenda painternet ari kukuonai. Mati kuno kunonzi kumakara handiti. Chii chakanatsoitika kuno kuti mutsanangurire kumhuri yeZimbabwe? Ndingangoti paseri ipopo patakatogara pano pane vakomana vakafushirwa nemukoti paseri ipapa. Inini ndinganditoripo pazvakaitika pataona iyo. Mukoma, one of the victims. Ndingangoti musiwo takati sevakomana takati munotsvaga mari yekumbofara yekumbotumirwa machembere edu kumamisha uko. Taenda pasi, saka patakasvika pasi inini ndakatonzwa kuneta ndikati amanaka inini nhasi nyama dzangu hadzisi kufila kuno. Basa handisi kuda pautoti une nungo enda hako panze haushandike enda panze ndatotukana. Saka ndakubuda paipa ndapa street ndikati arega ndimbozorora ndimbotura bedi panapa. Ndopandakava ndatorelaxa then pandatobatwa nehope paya. Saka ndakazopepuka ipapo ndichitonzwa kutota kumeso apa inge iri mvura yainaya kunze kwenge yakutoerera. Ndabuda ndichimhanya. Saka pandakabuda ndichimhanya hana kuda kukwanisa kudaidza. Ndabuda ndichimhanya paipa ndichimbozobuda panze mgodhi wakabva wadhirika. Ndatosara ndakamira pachisilabu chinge chiripo. Saka ndakatozomhanya kunoudza vamwe kumashopu kuti akomana rimwe timu rasara pasi apa rafushirwa. It's unbelievable zvamukutaura izvi. Haiwa pakaipa. Zvinogaroitika kunoku matsaona mazhinji anosangana netsaona dzakadaro kunoku. Zvangofananawo nemumugwagwa munoitiko maaccident emotokari kunoku unosanganawo nenjodzi dzekutsidzirwa nemugodhi. Saka pavanhu vakafira pasi apa pane weukama here kana kuti shamwari dzinenge dzipedyo kana kuti vengi vangori vanhu vamunoshanda navo? Hainge ringori timu randoshanda navo. Zvatinoita isusu magweja tine one love. Inini nyange ndikatobva panapa ndikaenda kana kuKadoma kana ndikaenda kuMazoyo ko tinotosongoita one love. Saka tinongosodaidzanawo nemazita edu ekuziva mumwe anonzi Murehwa, mumwe anonzi kana kuti Gokwe nekuti anenge achibva kuGokwe. Saka togona kunge tisingatozivana nezita chairo. Tinongopanana mazita emadunhu rino. Saka tinongowirirana pachedu zvekuti kuna kutoonana nhasi totoshandidzana. Ndo zvakangoitika ipapo zvekuti takatongita nemadhizi otaonana munhu anenge abva kwake tinanga kutotamba tese topinda pasi. Very sorry mukoma. Ndine urombo nezvakaitika zvakoma. Takarasikirwa. Saka vakambozama kucherwa ipapa nekuda kwemvura yaibva yajenga saka havana kukwanisa kuita kubuditswa. Ipapa pakatombomirwa kushandwa kana mvura yazotipere ndokuti pazokwanisa kutocherwa kuti vakwanise kuviga vakomana. Zvakare tsaona dzikuitika dzakawanda mugodhi. Alright mukoma, mirai ndikubate muromo shoma. Saka munova kuti kutaura kuno kwatikuita kuno mabhodhi avo achiri pasi. Aichokwadi. Alright. Pane vanhu vamunoziva imimi vakafira pasi apa. Alright, ndakubvunza so. Pane vanhu vakafira pasi apa. Kune vamwe vamunoziva here kana ingave shamwari? Vamwe taingoziva kuvaona. Kuzite magweja tinenge tichingozivana kuti ningi.
tinge tingozoona kuonana mumabasa imomo tichishanda tese tichingopesana saka umwe unozongoza mukomana aibva kwakati mukomana akadai nemapictures vamwe vacho vanotozoita kufungirwa pamwe pacho unoona kutozoshaya hama yako vamwe vatozonzi ndofunga akafira kumaini unotodza kuzikanwa kuti wafa ndozvinowanzoitika kumamaini. Mukoma wangu ini ndinobva kuHarare handinasonzwisisa nezvemugodhi ndinongonzonzi munhu apinda pasi pemugodhi adai ari kuchera goldhe handinasonzwisisa. Munhu anogona kupinda mameters mangani pasi apa achikorokoza goldhe? Pasi pakakura apa mukoma irwendo 100 meters inoona kutoita straight winch then totozotanga kufamba zvekuti tinokuenda dziendana kuenda zvichingoendana nekuti maini yacho 100 meters ndodziziva kai taimbodzimhanya kuchikoro 100 meters kudzika kudai so kudzika iri straight winch then ozodai so then ozodai mamwe ndoma anenge akangodai ane matonera pasi apa panenge pane matonera zvekuti tinenge takatokutsigai muri kuHarare tinenge takatokusengai kuisa paisanda tonera ndoriziva kai tonera pandindorizivira kwedu indobva kwamuri wakakuzuma maraba pfungwe wokuzasi right tonera ndoriziva inini kana tichichera makuwa zvezve chiguwa rekuti munhu afa tinochera kudai so maybe 6 meters feet down then tozodai so tozoisa box taisa box uka ndokwatinozovhara ndotinoti tonera saka imi munhu anochera kudai so ozodai anenge achingotedza bhande regoridhe kuti riri kufamba sei ora tinenge tichitedza tichimaina saka togona kutoti 100 meters deep then tochitanga kuenda matonera kozi mabhande anoenda kwakasiyana siyana tichiteera mabhande saka migoti inozoti ine nguva yekutopa pamwe pacho inodzirira munongoziva zvepasi pasi pane matsaona pakangofanana nemumugwagwa imomo mota dzinoitawo matsaona saka kumamaini kwedu kunoku tinosanganawo netsaona dzakadaro dzekudzirikirwa nemigodi that's why ndakazonyora song mukoma kodi gwe indiri kuona makarohwa kane girini perengende saka mutori muimbi nditori muimbi ndakatozogadzira songo ndichichema vamwe vangu vakafushirwa pasera alright ina handina mwisha ndaziva kana ndangotiwo pamwe ndangoti ndeuroona gweja katinzi wati aiwa handigweja futi ari muimbi saka zita renyero ramunoshandisa pakuimba munongani aini ndinoti Shoni Fox vamwe vangu nditi mugweja vozizvigweja saka maweksi ndishoni Fox. Saka munotombosiya sometimes munotombosiya zvemagitari nemamike motombopinda mugodhi pasi tinotosiya totonopinda pasi tichibva pasi totobuda totomboenda kana kumangoma futi neperengende idzodzo totongoti mai vanhu votonakirwa kuno saka ndokamuraramiro kadei chitongoita munga muri kuzvinzwira muri yeZimbabwe kuti sezvandambotaura pakutanga paya kuti tese hatingaperi kuita mapurisa tese hatingaperi kuita maticha kana masoja kuenda mapresident handitika kana kuita magweja mumwe anoitawo vhenda akarwarawo oendawo kuhospital unorapwa nadoktawo ikokoko anzwa nzara apedza basa anouyawo kwamurodhika otengawo madomasi kuna vhenda handitika ndo zvinoita life handitika saka mukoma tida kuti timboti dzekei shomanana nenhau dzemusic zvekuimba izvi makazvitanga rini? Zvekuimba ndakatanga kudhara 2017 ndichiri pachikoro apa ndakatanga kunobvunza mustudio ndichirekodha zvino ndazopedza chikoro ndauyawo kuchigweja kuchiramba ndichingogoma ngoma apa ndakatoona kuti amamwe magweja angu ari kutondisimbisa mazvo saka zvinotoshungwe kuti tirambe tichirekodha tichinakiridzana nemagweja angu muno muZimbabwe tine misambo yakawanda yakasiyana siyana tinana kanindo sumbura gospel imi munowanzoimba muri pamusambo wakaita sei? Inini sagweja ndingangoti musambo yese ndoimba but pari zvino ndiri kumbobhesa nezimdance nekuda kwezvikwanisiro ndo iri iziwo yekuti ndogadzirwawo bhiti rangu ndokwanisa kuimba but tikaona zvikwanisiro kana mukatoti gospel kana mukati shungura tinotochimhanya hatitorei. Mune mainstruments amunomboridzawo here
patiri pana kuti music. So far nekuda kwekubasa kunoku mukana wacho handisati ndatombowana kuti ndimbokwanisa kudzidzira mainstrument. Saka ndinongowanzopesa nekuimba ikoko ndozvandowanzokwanisa kuita. Alright. Nekuda kwechiitiko chakaitika kuno kwaMutope kuno, kana kuti nechinogara chiitika pamwe vanhu vanogara vachipa handinatsoziva zvangu. Mune song yamakamboimbawo here takatarisa maringe nebasa renyu? Ndakaimba song inonzi magweja angu ndaikudai. Ngeri kurangarira vakatisiya vakatsitirwa nemukoti. Just in case kune vari kuda song iyoyo vanokwanisa kuiwana papi? Vanokwanisa kuiwana papage rakanzi Focus Films paYouTube. Vakaenda papage iroro vanokwanisa kuiona song iyoyo iripo. Kana vakangonyora kuti magweja angu ndaikudai vanondosangana nesong zvakare paYouTube. But inini manje handizogutsikana kuti ndini, because song iyoyo ndakambona ichienderera paTikTok, mastreet esocial media mandoswerawo muchiona kuti zviri kufamba sei, but handizogutsikana kuti ndimi song iyoyo. Hamukoma ndimi, taurai chokwadi mukoma. Aiwa handini, handini, inyaya yekuti munhu wagweja akaona wazobhiliva kuti hazvishuwa here, but gweja munhu wose vamwe. Saka tisakaita basa iro. Alright, tinokwanisa kumbovarovera akapela kuti vanazobhiliva kuti ndimi. Vanoda kutenda vaona kaTomasi kawana. Aiwa totenda. Varovere akapela mukoma. Magweja angu ndaikudai, waimakatadza kubuda, dai makanyumwa kuti pane zvakuitika, rufuwa rwaizokutukai. Magweja angu ndaikudai, waimakatadza kubuda, dai makanyumwa kuti pane zvakuitika, rufuwa rwaizokutukai. Zvakaitika muZurugwe ndina Kaitano, zvichinzi mari yakaputya unge Vhukano, uku mari ichinzvenga unge Kristiano, bataenda kwaMutare taona musiyano. Hapana chandaiziva kuti vamwe vatofa, hapana chandaizivaka kuti gweja rese rapera kufa. Hoyo, icho chingoma icho. Chakanyanya mhuri yeZimbabwe. Tiri pano paChipanda Media handitika, apo patinoita hurukuro nevanhu vakasiyana-siyana. Munozondiziva ndiri kuAirport kaona ichirwa Bishop Reality Show. But ndati rega timbopindawo mumageto youth timbonzwewo nenhau dzemangoma handitika. So mukoma, mashoko enyu ekupedzisira ndeekuti kudii kumhuri yeZimbabwe yakakutarisai panapa? Takatarisa maringe nebasa renyu rechigweja, takatarisa zvakare maringe upcoming artist. Ndingangoti mashoko angu ekugumisira kune mafanzi angu anondisimbisa sagweja, ndingoti rambai muchititsigira, muchitifollowawo pamapages edu pakuYouTube, Facebook, Focus Films, chingolikewo muchisubscribe. Then kuma-upcoming artist vakaita seni, ndingoti rambai muchishanda. Takatobvawo kuro tisingatarisire, tingoti hatiri kutambo tiri kudai nekudai, but unotozoona kuti vanhu vanokusimbisa zvinokupedzisira zvaakutoita. Then ndoda kutenda mukoma Focus Films vakakwanisa kundishanyira kunoku kumaini, vakandiita vhidhiyo nemagweja angu andiri kurangarira akashaya. Ndinoda kuvatenda zvikuru. Pamwe chete ndichitiwo rest in peace nemagweja ese akatisiya, tichiti nerimwe remazuva tichasanganiswa. Kuti rest in peace zvekare kuna Tatenda Ruswa, muzukuru wangu akashayika mazuva apfuura, akaitawo tsaona achitoendawo kumaini kukadoma. Aitoifarira song zvisingaiti, akafawo ane 25 days zvino zvekutibata. Saka ndiri kuchema futi zvakanyanyisa kuburikidza nemuzukuru wangu nemamwe magweja ese akatisiya pasi rose, ngekuti nerimwe zuva tichasanganiswa nguva inenge yakwana. Tinotenda mukoma wangu nekutipawo mukana kwamaitonga handitika. Mhuri yeZimbabwe munoziva kuti pano pasi napasi pedu zvichida kuda vakatisiyawa nguva inonhu yakwana hatizivi, ndozvinoita upenyu. Aiwa, kutandira kunge tichiita chisarai zvakanaka.